Ipopa icha kuti vanhu vese vaichihasha. Ipopa sisore kundo icha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Masika chakanaka muri Zimbabwe. Yesu Nhau tsaura na skimbo pasori kozo TV. Nasi munau zedu changa chibata nyaya dzakasiyana siyana. So calaz. Uyu muimbi anova iya kubusa album rake hanzi nakajula jaka. Pare zvino akabusa song yachiri kuzi nakajula jaka iyi yakangodzurwa pa song yanati na SQ inonzi let's talk about it. Apa chibaba chakaratidza kuti achina kufunga. Changoita zvinhu zviko nemwe munhu kudhara. I hope wakapa credit kuna DJ Tamuka. DJ Tamuziremeka. Inobva ndaita kusiyana vachikora saka vachina ndikati naka dola daka zinonaka zinodhaka zinodhura. Asi maone saka rega indi vachule pinda ipapo unobatanidza kana uchikwanisa kwapaita. Let's talk about it. Let's talk about it. Why I say let's talk about it. Oh, let's talk about it. If I say be a big boy, be a big daughter, why you gonna choose my girl? Loving. Kune muimbi ari kusumukira inonzi Flash G uyakabusa song yake pamakore apfuura asi akazodzoka zvekare achizoni song yake akazobiwa naED Mnangangwa achipana Coco Master Tamuziremeka. Asi song yemimbu yanga iri yekare kare. Imimi ndakuti Tamuziremeka mozwa kuti zvakafanana here kana kuti zviri kufamba sei. Tamuziremeka. Stop calling on my phone. Telling your papa on my phone. Telling your brother on my phone. Stop calling on my phone. I'm moving. I guess you just stop calling me, calling my phone. I guess you should just leave me all alone. Cause a nigga tichiri pana calaz na calaz pane nyaya yanetsa mushure mekunge vakomana vaviri ava vari kuburisa album same day 29 September. Calaz akabva kuburisa song yakanzi Sadaka Part 2 iyi achitofinhurawo kudzona aita bhangu remahara. Kanyanya umufansi makanyanya ndafuka makutenda kuna mwari makanyanya usaka sadaka torai ndakutiza itorai ndaita magara farai uwanu watsi wanyarai usaka sadaka. Chibaba nasi chiri kubatikana chine chisingaite chiri kuburisa mavideo every day chichiedza donza free album launch calaz. Ticheta Tamuziremeka akutotonge ndiye isusu makomedini akutoitonge comic past akutotonge skimbo akutotonge putisi achitazibaba chachiputisi Ticheta Tamuziremeka. Good morning, the children of Zimbabwe. The news at any time. September 29 is going to be Nakajula Daka versus Nakachipa Daka. Bang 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 bang. Yes, and do my one man. Osam pelaviki. Ndini wenyu mandi boya mutetwa. News dzenguva dzese. Harare. Vanhu vasingarare vekuharare vanzi vazive kuti musi wavasingarare ndo musi uchaitika magitare emuharare musi wa29 achibva nekumbare but vanhu vasasare nekuti zvamahara izuva kucharohwa vanhu kumadhanza amahara vachikandwa mumabhara kwanhasi. Good evening, the children of Zimbabwe. The news at any time, at one time, at a short time. Ndandi. Ndrokurura ndandi endane sikumira. Muchifukidzira kuti vamwe muchati bitare skiri yenyu. Ndio kupera kwenu zino. News at any time. Mutambo. Pane mutambo wevanhu vanobawa nzekuitwa pachiground chamahara. Vana vari kunzi vakabuda mujeri last week vakatiza vese vakawanda vakazviti mabhanditi ari kuita mutambo wavo pakati pechishawasha grounds vanhu vari kudzidzisa vana kuba nekurepa vanhu. Saka zviri kunzi vakawanda musaende kumutambo iwoyo mukunorwa singaite mamboma akatomira vanhu ikoko singaite kana vakashinga vonanga kuti akashinga. Kune songo nyowani changopurwa pakumuimbi Minita Mekudi Tamuziremeka inonziyo ndimwari uye vachida mamwe masongo namba nchizizvi pascreen penyu. Mubudza mufaro buya wasvika we rova ngoma ndisaure ndodzi mwari baba makomborera mwari wakamira
kuzoita zvekare song rikupisa mastreets akaipa yasinji featuring and Muridzo anzi wabata moyo. Zvinzwirei Mega. Osaka mchiona video of the week kubva kuna More Flavor and Summer Time. Tosangana muchikamu chinoteka. More Flavor mwana mbranja mwana mkombo. GG production I run the place. Ndakuda kapepekano ndi waini. Simuza upende. Summer time yasvika. Simuza upende. Summer time yasvika. Tapinda musama dzenguva taita kana mabebi hotifarira vakaro vatuma sama clothes ndivopo vanozunza muponduro ndakuda kufara ini ndakuda kugawo kesi ndakuda kapepekano ndi wainira simuza mupende Summer time yasvika simuza mupende Summer time yasvika kana une rasta ndatisunza mpwende iwe ndatisunza mpwende akarova suda chingopinda imuza pfuza mapepa akarova mabamshot ndoari kuvharisa tanze mapepa akarova mabikini itaimuchibudikira simuza mpwende Pasisore kondo Tipo pa ita kuti vanhu vese vaite hasha Ipo pasisore kondo Pecha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha